One of the problems we have in Zimbabwe, we have a shortage of men who think. I will say it again. Munyika yeZimbabwe tine dambudziko revarume vasingafungi. Vanongoti vakaisirwa mari patafura, all systems go out, havafungi. Hazvina mhosva kuti vafundisi, masabhuku, madzimambo, maaccountant, mateacher, maheadmaster, hazvina basa. Tine deficiency yevarume muZimbabwe. Varume vanoti kana akaona mari patafura anobhihava sehure. Now, when you look at Zimbabwe, so ukatasa vanhu vanonzi mapostori. Varume ava vanonzi mapostori. Unoshayiwa kuti rudzi urwu rwakabva kupi urwu? Rudzi urwu rwakabva kupi? Mbeu useless to the core. Good for nothing. Wakamboona kupi murume anopfeka napkin, wobeura vhudzi, usiya mandebvu akadai seosekiti, wotora zisvimbo rakaita sechiredzo, wopfeka manapkin, unoti muguruva boom, zuva richipisa. Wakamboona kupi murume iyi akadaro? Kosumuka umwe pamberi pavo ane mazindebvu anenge akadirwa upfuso, wotaura nonsense, woti hallelujah. This is just to show you the problems we have in Zimbabwe. Kuti kana wakatarisa mapostori, mazioni, varume vanopfeka zvinhu zvevana iva vanopfeka manapkin ivava, you see that the country is in trouble. Munangagwa ouya kwavari, woti ndauya kwamuri kuzonamata, voti hallelujah. Anongouya chete pama-elections, kana ma-elections akunoitwa ouya. Kana ma-elections abva, oenda Munangagwa vasiya kuti rega mabharanzi ayasara achitambura ari muguruva rawo. Handina nguva neguruva ini. I should have expected kuti Munangagwa paati awina, nyange tichizwa kuti akabira zvake, hanti akati mapostori for aid, vana manyenga vana for aid, vafundisi for aid, mahure for aid, iye zvino nhasi awina election. What did we expect? I expected kuti ati mapostori for the cabinet, one at least mupostori for the cabinet, kauti manyenga vana mumwe chete for the cabinet, because mapostori aya yese vana manyenga vana. They abuse kids. All of those people, they are just pedophiles. Why? We have a problem in Zimbabwe with men, where you look at people like Chinotimba being an MP. Chinobuda ipo paya kana wakatarisa kuti kazi Chinotimba ndi MP okubhoera che. Upuma nkona pa. Why? Problems. Or problem with men in Zimbabwe. Hazvina basa kuti ndivana utaunashe. Hazvina basa kuti ndivana makandiwa. Hazvina basa kuti ndivana magaya akangoona mari chete. They behave like prostitutes. They sell their birthright for money. I feel pained when I look at that country. Itaratsa zviri kuitwa neMachina nevarume vasingadi kufunga kuti tiri kuindia kupi. Some of us, when we ran away from the country, we knew that if we stayed there, we would die. Ende kutiza munyika haisi mhosva, hausi utera kungwara, because kune vanhu vanga vane zviviri kutidarika some of us vakatourayiwa, because these killers can kill. But what am I saying? I'm just trying to say, where are we going to get people who think? Saka zvino mapostori nhasi masara makagara kuguruva kweikoko kukumadziwa ikoko, pane one ari kukurepresenta mucabinet yaMunangagwa kauti akaisa vana vake. Thank you.